vashanu baba pakuziva chifambe vakati handifambi nekuti wakati kamungu nechechi yake ivo vane kwavo kwavaipinda nekwamukwana ipinda saka mwana akafira ari maoko mangu vanhu kuchechi taenda kumakomo kuzona kuti mwana abatsirike kubva wati handikwanise kufamba nekuti wakati kamwana wangu nechechi yake pakuzovati ngatifambei vakabva varamba vachitichechi yako aita sei haitenderi ndofunga nyaya dzakaramba dzisingoitika ndobva wati iwe kunzi wakandidzivisa ukunziwo wakandisunga were wandina ndi wakaita sei wakakukonzeresa vatambozama kugadzirisa asi hazvina kugadzirisa ndikatomboenda kumba ndikazodzoka nasekuru akaoera amai vakati kasanimavete sendivatange yapera ndobva wati ngaasechikuke kwaanonamata ndakasiya kwanondamata kuchechi vandanga kuchirira mushure mekunge zvadaro ndakazorwara ndarwara kudaro pamene vanga pachitanga kubata ndakabva ndaenda kumba neugeri muna february ndakanogara february march kutanga kwaApril ndadzoka kumba ndadzoka kumba ndofunga ndakasvika musi ndakasvika tachichipiri ndatsvaga baba saura kusvika ndapapa ndobva zvinobuda kuti wavingei ndavinge pamba pangu ndatanga kuchinjana mataura ndandasiya vana kutwara ndivanatiwa mumadzinao ndakasiya vana kutwara vanhu vangu vakadava vandasiya vanouya saka mushure meizvozvo ndakasvika vapengesa mudziyo wangu nemubafiriji yangaisii ndokuvabvunza papa bafiriji yangu wambonyekwa kuti ndakaisa kumagetsi papadwa kuti ndakatengesa sakasekuda kupiwa mari kwakunobvunza munhu wangu wacho akatengesera ubata mari ndakaita sei ndakavapa vakafanira kushanda kumire mari nekuchipatara kwarare kwamunhu ndakwana makuru ndobatanetsana usiku tiri pakati pekunetsana kwabva kwafona mukadzi wavo vagara naye izvozvo ndopandakati ari kufona ndiani wambotanga kunyepanyepa papepapaa mukadzi wangu ndopandakati nguva diki manga matwa nemumwe mukadzi zvikanzi akazondiita sei ndatora mumwe mukadzi ndanemwechi ndanemumwe mukadzi shuwa takanetsana usiku ndikatiza pamafunga kumakwana vanorara pamwambe vakaenda matanamo ndopandazomuka chachina makuseni vakabva mukwaita sei vachidzokera kubasa china makuseni china ichocho vakazamugadzana nokuchechi kwavo vagaramo ndovangodzikagomo chipiri chaiteera vachigara pamusoro wenyaya wamakuda tari zvokuti imi makanangoro baba imimi makuri kunzi makananga oyamaya ava pamusoro pokunge mwana ashaya nokuti chiiko nazvo amai ava ngati vakatanga kuti tizosvika pakuaa paro ndakatanga takasvika pakunongedzana tega tega bcause ini ndaimboshanda ndaishandira kuita zvinga madhana achinoita mari famba neumwe wangu friend yange famana amai ava vaifika kuchichwaa ini pakwaidaichikunyika ndiri kunyika amai vakasvika pakuti nditizosvika pakunongedzana mwana aparara inyaya yekuti kuti vakata kuti inini ndajamwana ndindakarongana mwana mwana vakatopeta mukadzi wangu pekutanga indarwara ndakandobatsirwa kuchechi 150 noumwe unozvaka akangotibatsira kuti takakwenda ndopakabuda tsanangudzo dzakabuda dziri tsanangudzo dzamwana kushaya kwakaita mwana kutanza amai taimanga mamira kunemhaira ngatitingati ndikwana uyu ndikuti akwanisa kuita sei kuchengeteka end of the end ndoba ndakangogara baba ndakaenda kuchechi kwangu ndikati ona amai katarisai dambudziko ndakandinavo kuchechi kwetaenda kubatsirwawo kumama zvaita sei tarisa zvinhu zvakuita zvakuita zvinani so far ndakwanisa kuti ndandisingakwanise mambo kushanda basa nedust upenyu hwangu kubva 2022 nemabasa etinoshandira emaoko pese kandaishanda nekwedust ndoba ndazongobatsirwawo noumwe murumo zvako dzindaitiwo hama dzangu dzingaiunganadzo dzakadzandirapa vakasara ndiinda ndoba ndamuudza mukadzi wangu takagara ndoba ndasvika kuenda kuchenjerwa svikatibatsirikudasvika dzemwana dziriri dzitonzi mwana uyu amaingamhaira mhimhaira maraunda wana mamurasa mwana veshuwa tingati takadyiwa netsanangudzo nekunga munhu wake aite havo imba inengopoti kuti umwe naumwe ari kuenda kwake tichititiwaka chihwani chinosvika kupi saka unzvimba here kuti pakati sekunangana tese taidhirana pfumba here kuti pakataura pautano ndokatotanga
So what you got to Nangan, now I have to pay Nangan, it was a debate. Muno Mama. Mira, Muno, I took me up to the Muno died. I'm by. Occupy with our Mopu of Monobamba, I never made a Munosa. I'm a good day. Then I will one more now. Como Carol, Panero, Amaya, I know the Latin, don't know what Musana right. I see them. Then put Bamana. Swam of what I said, Panapa. Go, but no to the Renga. You must have Ramday. Top the time. What another? Sentinel to be in Zogo, Asibapo ache mutsari vavhara inini ndachiona zvamuti kufamba kwamukutara kwakanaka asi nyaya yatinayo ndeyekuti amai avo ndovakwira dare nhasi vachitizoni ndiwo varwadziwa kwakunango kanje uyu murume yabva abvuma kuti zvishuwa ndakaita se ndakavananga hururu zvichiresa kuti mhosva yakaviita se ari kuiziva iye kana zvichinge zvazomurwadzawo achakwirawo rake dare achipirira amai ava achivatirira amai avo vakandinanga hururu Amado Vador, Arama, Takananga, you know what I mean. Rational, I think Takananga, case, that's why the dog know. I go to judge you or another Mulu, Amanda, then because I got that job. Amana. I didn't want to say, but I didn't know. We are this one, Takananga, but we are going to I thought this. Plus, it's like somebody will come to the farm. So, don't know what farm was their farm, but to let your wife to move wood and last wood. Then we'll go to my car. We'll to keep us in trouble, Mama. I'm sorry, Mama. Shatana double office. Tonight, Mama should after. Ranking makanangan. Second, I do ideas to another. Karena saya tahu way agaknya kerjaan sama ini. Cerita sebentar. Memang mahu. Nikuti naye kunanganira dzakanopira orugara naye ane mashoko aakazviita akakwanisa kusvika pakupedza dare vane ndakakwirira nesi I someone. Hanya yang kita lakukan, kalau kita kapan ini semua belajar. Lugu juga sama, cuma na, cuma mau faham mesej, mau faham juga na, lugu. Dari dulu. Pamsoro itangambi. Na wiki yakatirebe, na wiki inoita kunombaga pakuti baba awo avasikuchengeta mhuri. Asi na wiki inotangira pakunangana. Saka kune makurukota enyu aripo. Vadambura amai avo vasati vanyatsa kupedza nhoroondo yavo kuti nhoroondo yachakatirebe. Amai avo. Ndavasada muriti. Saka pakati peizvo baba vakati pandakasvika kwabva kwari muchiriichirwani pangu pachibata ndakasvika vashara kuti vane mumwe mukadzi mushure monge ndabvunza nawo yefiri dzangu yandakasvika mumba vatengesa vatanesana pakunesana ndoko akazofona mukadzi wavo afona mukadzi wavo ndopatakanesana kwataia kuti aindakabvaita sechindakura mukadzi kandani ndane mumwe mukadzi chiwa takanesana saka po vakazodzoka kubva kubasa vakabva kuti vakushara kumba kwechi kwemukadzi wavo kusvika pari zvemukwakati saka zvadaro ndofunga ndakamboenda nda kupfeketudza kuti vamwe zvinogadzirisa
mukadzi wavo akazondifonera asaura mashupi kuti iwo ndivakambenga vatanga waya vabva kumashure vakata kuti iwewo kunzi waonekwa wakagara mukombo pane manga yakase yakupa mushonga pakaona zvinoitika kwandiri kana mukadzi wamwe achapedzerana ndopatambugaisa ndowamboya kumba vakatorara kumba saka vanoti ndikabika chikafu changu kumba avabati vakauya kukumba ndokapakakarara kumba vakatoya vakada kumba kusina tikaona pesa mburoge tifonesa reikabika kati andikosoni ndipfeke hembe dzakatokotese handikuchenesi zvadaro mukadzi wavo akazondifonera ndobva handiti imimi kunzi munhu wamakaronga naopinda kutese kunondigadzira saka zvadaro mukadzi wavakabvisa mashike kuti imimi kunzi munhu wamakaronga naopinda kutese kunondigadzira inga ndakakumbira tiona kuti ndakatora muruini pese nekusaziva handaiziva kuti animura saka imi kana mada kundigadzira pakaita misei kuti zitare ndichabudikira pane pakaita zvinowira kana kwandiri tichapedzerana fambai tune kuti kunoremera tsvimbo ndikuru tiona kwazvichauya nemukadzi wavo mashoko avo akanepane kuchiona kwazvinoira tinoona kunowira kusviko ine akakumbira kuti sori ndakatokomena pese ndekusaziva saka tiona kwazvinorema anza ushutirika moto wapesera kuendesa chaunori nemi unomuidzeyo kuti andingapesera kuendesa chii mambo ngati mashure ona mai kana kwa kuti attention wotora zvako ga ndoziva ngati mashure ndakapotora kuvhura zitina basa kwedu ndekushanda mama wani manda ude bazari ndinochera pafuta tinowana marikowana kutenashanga tachira matombo tage haya lift pamwe pamensweta pedza inouya nemadhisi anonapedza makufa saka pendakapedzisa ubamari ekutanga achiura ndakamatwanira ndakapedzawo basa rangu ndakapedza vanapatwanira chikandoitwa vana katora vana vanabzoti ndopaiuya vaita uya kana tete nateta vachizotanga kukaenda namashoro tiri pasangana pachechi pachechi tiotaaogadzirisa uku kungotamba nabasa revanhu urikuzama kuisa chimiro chipi mari masangana vana uchengeti vana vanguchengeta vana hasi kuti ndakapedza kuwa mani muna april ndakani patwani angana madzimai ndopaipaida mari yekuti nditenge chikafu chevana kabva masikupize kubva last year kubva april uye kusvika parezvino preparation sakati mambo akabva kutora mari chemari dzachikwiti ndakatomutuma ndini ndatomuzoti inotora mari yakati $30 kuna amaino bata papi wachibata uchichi kwako here mukadzi anorona mambo pamusoro mambo nyaya yekuti inonetsa pakuti ukaona ndasvika pausarena inini ndakabvawo kure ndizama kunogaisa mukadzi wangu nyaya tinganetseke vanhu iwewo kwawazisa vana vavo kana amai asina lift meeting kana asina kubvamidzana mari kumba kana kusiya mari kumba yechikafu munodzora kuti unokusatwisira munodzora kusatwisira andifana chiita muyai ende munofamba muri vangati muri vatatu nehama dzenyu dziri kufa uyu mukadzi uyu anofaura nehama yake andi mwana womunhu wako iwewo nehama dzako avanechi hama dzako hapana anotuka munhu atimatuka kupanga ende munopanga ndofunga nyaya ichabvara kuti oza hanzvadzi yenyu ka hapana zvaataura zvinobatika ini mati haashongeta kukaita se saka usanganzvana hamukuziva pepesere baba ndaida kubatsikudzo panyauri kusvitakura mazuva angu atifambei saka avana baba avana chavakuita kana preparation partner hamusi kugara mese hatisi kugara tese varogara mukadzi wako chiri mumuda hatisi kutogara tese ndakanganisa hatione 3 months peindapedza ndachifambai ndakagadzisa imbai kenyu kupisa
Usungaiti bhaiba. Apa ndakanganisa mani. Ndaida kuti vazive kuti ndada kugadzirwa isi kupisa yacho. Mukuru. Mukadzi ndowani. Mimba ndiyo. Yapo. Ini mamazi. Ha? Ini 8. Shawatenga chi. Chawatenga chi. Ha? Asi ipapo pasati paenekwa kumakusezvana vasiri kugara kuchizvimwa chetu amai vachitaura mwedzi mazuva vafamba vari kumboita ndofamba vachitsvaga kuti akananga ngavamboenda vakadaro bhosi vagara hamusi kutogara pamwe chita ndizvo zveramai vari kugara kwaamai nini vaimboenda munogara kumba amai makadaro mozotaura pamusoro yechangamiro nhau iyi ndiri sabhuku kwatinogara kukesi farm village 2 takaikurukura baba ava vakatoti vanoda madzimai avo asi nhau yangatangira mukukumana tavagadzirisa barika racho havasi kurienzanisa baba avo vari kuwandira kwaamai nini zvekutoti kuna amai guru havasi kuwana chikafu nhau iyi takazoti bheta tiwinze kuno noti amai avo mwana anga aita bridge BP yakwira tikaticharasikirwa nevanhu vairi ndosaka takawinza kuno changamiro ndosaka uchadza kutaura kuti mukadzi wako kumuda here zvikuitika muupenyu hwako isu takubvunza mubvunzo risina mukadzi wokumuda here mukadzi uya ari kuno here chimbobuda pasi tinenyaya yakafana neika yemukadzi anisendera muinbox takana mangoti kandakanguva ikokoteti murume uyu aramba nemukadzi wakutanga azviita haazviite asi ezvinezvi asi tamuramba mukadzi uyu inini handirambanise vanhu nenyaya yekuresha mukadzi unowana saka ndikuona ke vulazi yakushana kuti mukadzi uyu arimo vanhu takutarira pasi kurarama imba mumoto isina kugara kana vasada imba iyi koza vakaita izvi vakazviitirepo izvi vakazviitire chiizvi unoona ngani mukadzi unoona tu mwana ashayawo avangana vashaya apa kuise mimba kunyenga munhu anobuda unorwara here kokazvidwa chinchako ozisimuka adakuroya anobvisa takutoenda naso zvozva ndizozve atikusisa mimba ikushishiro iro
Ujaona chichinya mwanao. Papai wachenda wakazodzoka Bani mwoyo wake. wakutaura kuti chakula after takudara Saka pano samimba ideani. mbani oramba Ideani. mbani ya But anyway, I saw the family one as. That's what we're doing. Iwewe ni mkazi wako. Iwe ni chemu. Yora iba. Iba $100. Kwa 27 ni chinga mimi. Mkazi mara shikwa. Anodura ku maintain. Akuzuri kana usina mali. Yes. Wozo ndio baba. Saka ini zo kumete kuimushaba. Anokuda kuteya vasalilo alikuda hivi tunaza. Ndio vasalilo ndio so mwana wake waje sasa na problem. Ipapo kuiwa atu cheaper than usual. Sasa kuti nitaka kumlete na huyu. $100 zida. Chifamu. Sasa na 27. Tine mfamu. Sasa hivi